Makadi, welcome to Four Seasons Media. Nasi pano ndineva ana sabhuku vemadunhu veku Virginia neveku Hamilton. Vakuru venharaunda ino tiintroducei kuti inotwani. Indoti wawila tibambile ritungamirira Hamilton Farm. Ini ndoitwa Neva Kapamtengo notungamirira Virginia Farm. Awa ndivo vacho veku Virginia. Saka imi ndimi veKingdom of Virginia. So kuno ku Virginia ndiko kwauya vana ve4 Seasons Media. Vauya nemutambo wavari kugadzira kuno. Munoti chiine zvavari kuita? Right, ndinozvitenda chaizvo zvavari kuita nokuti zvine dzidziso panharaunda yangu, nokuti vamwe vacho havazivi chivanhu sezvaitwa zveumambo zvavanga vachiona nemaitirwo anga vachiita tsika nemagariro. Izvozvo pane chikamu chavatodzidzawo pane zvanga zvichiitwa nevana vanga vachidramatize. Makuru, mutambo yakadai unoti chine zvacho? Ndinoikudza zvikuru nekuti vakomana vachiuya izvi, vakomana vana Jati, anani, ana Ozema, chinhu chanakidza nekuti vana vanofungidzira kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa nemunhu wekuAmerica kati vanhu vekuHarare kana vekubulawayo chete zvisingaitwe even kumafarms. Ende ndotenda kuti matorero vaitwa ne4 Seasons kuti apa ndingatimboende nemapurazi, chinhu chandafarira zvikuru nekuti zvee chimwe handizvavanhu veikoko asi kuno kumapurazi kuchikotorwa sekunhu kwemamanga. Asi tiri kutenda promotion yakaitwa yekuti asi ngatimbonopindo mukati umu. Zvekare vana pane zvavadzidza chekuti 1 chekuti zvotokireta kuti employment. 2 zvodzidzisa kuti hakuna munhu anonzi uyu akaremara, uyu akaita sei, kana mwanasikana girl child here inokwana ipapo, mwana musikana anoekta, mwana mukomana anoekta, zvichinakidza is art. Ndo zvakakoshera. Saka ndotenda zvaitwa ne4 Seasons kuti havana kutora kuti side yatingangotambira kumaHarare remuna fest, asi vauya kumareserve ekuno. Ndotenda naizvozvo. Kune mamwe mashoko here amuda kupamhidzira pane zvemutambo weKingdom of Virginia? Right, inini handichito kunhau dzeKingdom of Virginia. Haida kuti vakwanise kudzidzisawo vana vangu kuti zvinhu izvi zvinoitwawo nechero munhu. Kana vapindawo mazviri vanosarawo vachiita. Izvo zvinenge zvichito create incitement munharaunda. Ndo chete zvandandichitawo kuti ndingotaura. Umwana guru ndoro mutsadaro. Aiwa guys, kamuna tiripo paVirginia tikushuta in the King of Virginia. Guys, kwamuri kwese kumativi kumana enyika, kumiri kwese kwamuriko, wherever you are, vari ku overseas, here in Africa, here in Zimbabwe. Guys, atongokumbira kuti please musarambeka muchingoti aiwa, please subscribe, comment, share, like. Ndo patiri kuwanika ipapo pa King of the Virginia. Tiri muVirginia guys, orai timbo tiri kuti supporta nezvezvatiri kuita.